Moka Makanika, where are you? Moka Makanika, are you here? Banzo, for microphone. All right, sir. Oh, microphone. We are going to. Video, for microphone. Reading my DJ. Watch it, wangu wakasata, kusata kunudarika, kusata wakasata. Kasu wakambobiwa, hata je kusata. One more, one song. Let's go. Watch it, oi. Tibirepo sa tibire jisipo na kuti tima people isusu tokusia pakudeva ni chipo sa taure jisipo isusu tiripo bena Usacheme ngati mombere moko atsike stage yo. Come here. Let's go. Yeah. Arizonda uya. Mabachura riko rako. Sakatati murisei mabachura. Munu kugara wega iwe wakura. Uno safisa kubi waru wanengura. Singati kukota yerota za kutaura. Sakatati murisei. Watch it. Dokupeta jiri tot. Sandivinge panapa une shot. Nekuti nini ndiri bati ndiri hati. Nekuti dokusia dokurata uti nini ndiri mati. Dino kupena. Doita ya ndinoda. Nako kada kundivinga one zuda. Nekuti nini doku. Enama watch it. My boy, inindi no kara. Ukandipakurira poto ndinofara. Andimboda kuona nyama inosara inindi no rute eda andimbo nyara. Dino kupena. Ndine moto shinjifani ikagena. Ende futi ndokusia uchikena. Ziva kuti nini ndokusia uchi. Ndokusia ndakumenya. Vano ndiziye vano ziva kuti nini ndokupedzera ndokukwatira ende futi ndokusia ndokusia. Yeah. Thank you very much, my youth. Gati mombere moko mfano datsike paso. Levels. Anzina moka mkoma fantani. Inina me hip hop artist. Je clash ne mafireman zinondilemera. Saka zwandira tuite moka. Datungo imba two song are different per one rhythm. Tokuombera maoko. Nasi mafans edu arikuita inonzi money pull up. Ukanakidza vanhu vese vari apa nokupa mari. Etha tunanokupa $100. Apuwa mari nazo ane mari ye. Amana mfano wedu arungoita performance two song over adzika panapa. Level, play the song there. Read him now. Watch it. And the test on. Listen. Aso bila moto senge gena toida mayut senge moya wakufema. Yeah. Ndiwane ndichema kana ndiri muhasa ndiwane ndichipema zviri muropa zvirimo mapupa zvinenge pop yakagochwa zvine mafuta zviri muropa zvirimo mapupa zvinenge pop yakagochwa zvine aso ndakaitsaka long ago ndiri mpana ndichigara nagogo tichitengesera vanhu nyama yetsoko tichivati beef yankiti nasport varipo kokasi vanga vatoripo saka ndini ndaienda novatsvagira chikafu tichingava nechema kuti mazviita mopapa vairatsoko Gati mombere moko moka makanika mfano wedu. Moka, ndinokupa sando mfano. Thank you very much for what you did. Dear one artist we hip hop, atanoda kusimbisao, zim danso, ende arukuda exposure yenu. Dokumbiro timu support mfano huyu. Au ya uso support mangoma. Tikatsokera kudeni. Gati follow we Facebook page yake yakanzi Moka Makanika. Tuesday. We are releasing song yake ndaka mu record last week. Dofunga makaona pa internet. Gati mombere moko Moka Makanika.